Manda mwana maikandia nemuna mato. Tinotenda Mwari. Panguva ino tisati tapa baba Shambare nguva ndokumbirawo kuti mese ndaanda kuimba paini ndini ndatanga musikanzwa. Motiisirawo pamiti. Kana mozoda kutaura mozoita unmute. Ndapota hangu. Ngatiteererei saizvo kuti tinzwe shoko seshoko. Baba Shambare ndakukupai nguva iyo kwira henyu pachikomo ndaanda kukwazisai kudhara. Mazvita nekuuya. Amen. Mazvita henyu gogo Mahlatini, mazvita hama dzangu dzose dziri panzvimbo ino. Manhero anaya pamuri ndinofara mufaro wangu kuuyawo pamberi penyu semuranda washe nemwana nemuzukuru nehanzvadzi kwamuri mose. Ndinokutendai zvizhinji. Ndichakumbirawo kuti kana paina anokwanisa kuverenga whatever version you have, you can read it. I'm just posting the reading, I think, in the chat. Saka kana paina anogona kuiverenga otiverengerawo. Then kana taverengerwa ndozotaura mazwi mashoma ekupendera sitwero riri, I think. So manhero anaya tichange tichishanda nechiverengwa chiri kubva kuna John chapter 11 verse 1 to 3 tojamba toenda kuverse 11 yoenda kusvika kwainopera. So even two people can read. One achiverenga John chapter 11 1 to 3, mumwe achigadzirirawo kana wanzwa mazwi amata kupera uya amboverenga uya overengawo, so you can alternate. Musoro wacho wenyaya zvakare unoti Jesu kana asvikira, ndo musoro wetichashandisa manhero ano, Jesu achinga asvikira. Vaverengi vedu. Amen. Amen. Manhero akanaka sangano dzvene rakasarudzwa naMwari. Ndichatanga kuverenga John 11 verse 1 to 3. Mumwe munhu akanga achirwara wainzi Lazaro weBhatania, musha waMaria nomukoma wake Marita. Ndiye Maria uya wakazodza Ishe namafuta, akapisika tsoka dzake nevhudzi rake. Hanzvadzi yake Lazaro wakanga achirwara. Zvino hanzvadzi dzake dzakatuma shoko kwaari dzichiti, Ishe, tarirai uyo unodikanwa nemi unorwara. Verse 11. Naizvozvo zvaakareva akazoti kwavari, Lazaro, hama yenyu yavata, hama yedu yarara. Asi ndinoenda kuti ndimumutse pahope. Zvino vadzidzi vakati kwaari, Ishe, kana achivata uchanaya. Jesu wakanga areva kufa kwake, asi ivo vakanga vachiti unoreva kuvata hope. Ipapo Jesu akavaudza pachena, Lazaro wafa. Ndinofara nokuda kwenyu kuti ndakanga ndisipo kuti mugotenda, asi zvino handei kwaari. Ipapo Tomasi wainzi Dhidhimo akati kuna vamwe vadzidzi, handei nesuwo kuti tinofa naye. Zvino Jesu wakati achisvika akamuwana atomubwiro mazuva 4. Bhetania rakanga riri pedo neJerusarema, masadhi anenge 15. Vazhinji vavaJudha vakanga vauya kuna Marita naMaria kuti vabate ruoko pamusoro pehanzvadzi yavo. Zvino Marta wakati achinzwa kuti Jesu vauya, akaenda kundovagamuchira, asi Maria wakagara mumba. Marta akati kuna Jesu, Ishe, dai maiva pano, hanzvadzi yangu ingadai isina kufa. Kunyange zvino
ndinoziva kuti zvose zvamunokumbira kuna Mwari, Mwari uchakupai. Jesu akati kwaari, hanzvadzi yako ichamukazve. Marita akati kwaari, ndinoziva kuti uchamukazve pakumuka kuvakafa nezuva rokupedzisira. Jesu akati kwaari, ndini kumuka neupenyu. Unotenda kwandiri, kunyange akafa uchararama. Mumwe nomumwe uri mupenyu unotenda kwandiri haangatongofi. Unotenda izvozvo here? Akati kwaari, hongu Ishe, ndinotenda kuti ndiri Kristu mwanakomana waMwari, uyo wainzi unouya panyika. Wakati areva izvozvo, Maria munin'ina wake akati kwaari vari voga, mudzidzisi wasvika unokudana. Iye wakati achizvinzwa akakurumidza kusimuka akaenda kwaari. Zvino Jesu akanga asati asvika pamusha, asi wakanga achiri paye paakagamidzwa naMarita. Zvino vaJudha vakanga vari mumba naye vachimubata ruoko. Vakati vachiona Maria achikurumidza kusimuka achibuda, vakamutevera vachiti, unoenda kubwiro kundochemako. Zvino Maria wakati achisvika kuna Jesu, achimuona, akawira pasi petsoka dzake. Akati kwaari, Ishe, dai maiva pano, hanzvadzi yangu ingadai isina kufa. Zvino Jesu wakati achimuona achichema, navaJudha vakanga vauya naye vachichema, akafa neshungu mumweya, akatambudzika. Akati, mamuise piko? Vakati kwaari, Ishe, uyai muone. Jesu akachema misodzi. Ipapo vaJudha vakati, tarirai, waimuda sei? Asi vamwe vavo vakati, uyu wakasvinudza meso ebofu haaizogona kudzivisa kuti uyu munhu arege kufa here. Ipapo Jesu akafazve neshungu mukati make, akasvika pabwiro iro raiva pabako nebwe rakanga rakaiswa pamusoro paro. Jesu akati, bvisai ibwe. Marita hanzvadzi yowakafa akati kwaari, Ishe, wotonhuhwa zvino nekuti wava nemazuva 4 okufa kwake. Jesu akati kwaari, handina kukuudza here kuti kana ukatenda uchaona kubwinya kwaMwari? Ipapo vakabvisa ibwe kubva panzvimbo paakanga aiswa akafa. Zvino Jesu akatarira kudenga akati, Baba, ndinokuvongai nokuti mandinzwa. Asi ndakanga ndichiziva kuti munosindinzwa nguva dzose, asi ndazvireva nokuda kwavazhinji vakandikomba kuti vatende makandituma. Wakati areva izvozvo, akadanidzira nezwi guru akati, Razaro, buda. Wakanga afa akabuda, akapombwa makumbo namaoko nemicheka yokubwiro, nechiso chake chakapombwa nomucheka. Jesu akati kwavari, musunungurei aende. Naizvozvo vazhinji vavaJudha vakanga vauya kuna Maria vakati vaona zvaiitwa naJesu, vakatenda kwaari. Asi vamwe vavo vakaenda kuvaFiristia vakandovaudza zvakanga zvaitwa naJesu. Naizvozvo vaFiristia, vapirisita vakuru navaFarisi
vakaunganidza makurukota vakati, todiniko nekuti uyu unoita zviratidzo zvizhinji? Kana tikamurega achidaro, vanhu vose vachatenda kwaari, navaRoma vachauya vakatitorera nzvimbo yedu norudzi rwedu. Zvino mumwe wavo Kefasi wakanga ari muprista mukuru gore iroro, akati kwavari, hamuzivi chinhu imi, uye hamurangariri kuti zviri nani kwamuri kuti munhu mumwe afire vanhu, rudzi rwose rurege kufa. Haana kureva izvozvo pachake, asi zvaakanga ari muprista mukuru gore iroro, wakaprofita kuna Jesu waifanira kufira rudzi, rusati ruri rudzi rwoga, asi kuti aunganidze pamwe chete vana vaMwari vakapararira. Zvino kubva pazuva iro vakarangana kuti vamuuraye. Naizvozvo Jesu haana kuzofamba pachena pakati pavaJudha, asi wakabvapo akaenda kunyika iri pedo nerenje, kuguta rainzi Efuraimu, akagarako nevadzidzi vake. Zvino Pasika yavaJudha yakanga yave pedo. Vanhu vazhinji venyika iyo vakakwira Jerusarema Pasika isati yasvika kuti vazvinatse. Zvino vakatsvaga Jesu vakataurirana vamire mutemberi vachiti, munoti kudiniko? Munoti haangauyi here kumutambo here? Zvino vaprista vakuru navaFarisi vakanga varayira kuti ani nani kana achiziva kwaari avazivise kuti vandomubata. Iri ishoko ratenzi. Tinotenda Mwari. Tinotenda kugumangunda mazvita nekuerenga kwakanaka kweshoko raMwari. Jesu kana achinge asvikira, ane zvinhu zvinoitika muupenyu hwedu. Manheru ano taverenga nyaya yatinoziva tose, nyaya yaRazaro. Tinoitaura nyaya yekumutswa kwaRazaro nenzira dzakasiyana siyana. Taiverenga kuti tisvike patinoona kuti tidzidzisane muchidimbu, kwete mukureba kwayo, nekuti ndikada kuparidza mukureba kwayo inogona kutora nguva. Asi ndinoda kuti ndiparidze muchidimbu chekungoti tinzwisise zvimwe zvinhu zvishoma shoma zvandiri kufungidzirwa zvinotibatsira muupenyu hwedu. Saka ndinoda kutenda nemi mose mawana mukana vekuuya banhero anaya. Chandinoda kuti ndiite ndisati ndatanga kushumira, ndoda kungonamata kuti Mwari chiitai shoko renyu ribate mumwe namumwe wedu nenzira yeupenyu hwedu. Tinamata. Baba, tinokutendai nemuzita raJesu, mazvita matikokera panzvimbo ino nekuti makanaka. Munoziva mumwe namumwe wedu namazita edu. Mumwe namumwe wedu Mwari sekumuziva kwamunotiita, munoziva zvakare hama dzedu, munoziva zvakare masiblings edu. Baba, tinokutendai nekuti makatisika takafanana nemi. Hatina kusiyana naMartha naMarita, avo wakanga vari neukama naRazaro. Hatina kusiyana Mwari, hatina kusiyana zvachose. Baba, tiri kunamata nemuzita raJesu. Tinzwei patinonamata. Tinokumbira Baba, muswedere pedyo nenyaya dzedu, muswedere pedyo nekokero yedu, muswedere pedyo nekuuya kwatatoita manheru anaya. Musibata mumwe namumwe wedu Mwari, motiratidza kuti muri Mwari. Tinotenda Mwari, tinokutendai kuti imi moga mukataura izwi renyu. Kunyangwe changa chafa chinomuka. Imi moga mukainstructa izwi renyu. Kunyangwe matombo akatitsimbirira anobva. Baba, kunyangwe mahoza takapinda muupenyu hwedu, Baba munaabvisa nemuzita raJesu. Tinovonga manherano kuchitandai nemumwe namumwe wedu, mubata mumwe namumwe wedu zvakare, nemuzita raBaba neremwanakomana neremweya mutsvene. Amen. Amen. Manheru anaya muchaona kuti Jesu aitoziva mhuri yana Maria naMartha. Aitoziva mhuri idzi, aitowaziva vanhu ava, aitoziva Lazarus, aitowaziva nemazita avo. Kwete kungowaziva chete, asi aiwada. Ndozvinotaura shoko raMwari, kunzi uya airwara aidikanwa naJesu.
zvoreva kuti chinhu chatinofanira kutanga tanzwisa vadikani ndechekuti tose tiri panapa tinodiwa naJesu. Tose takaungana manherana tinodiwa naJesu, todiwa naMwari. That alone should give us confidence. Kuti patinorwara we can tell him. Patinoomerwa we can tell him. We can send a message to the one who loves us. We can send a message of being stuck to the one who loves us. Pane pamwe patinofanirwa kusvika patinoti Mwari isusu tino-understand kuti imi munotida. Kunyangwe isusu tisina kana chimwe chinhu chatingaite show of it kuti Mwari anotida nenzira iyi. Some of us we have prayed for so many years. Some of us we have prayed for less years. Some of us we are deep in prayer every day. But mazuva ose vaenda kuti uende manherano uchingoti I know God loves me. That alone should give you an identity. Yaunoti because uri kuzviziva kuti ndini ani pamberi paMwari. Ende Mwari wacho ndiani kwandiri. Unogara uine confidence. Patakakura isu vamwe takakurira kumusha. Kumusha inini ndonzi Shambara. Asi pandakakurira ini ndekwaSakarombe. Asi ndaenda kubuda mumba ndaisadanwa ndaitoendawo neconfidence ndonzi Sakarombe. Vanhu vakatomira ndonzi Sakarombe. Unonzi Sakarombe. Why? Because at the end of the day I had confidence of where I belong. And who was my sekuru then was very powerful. Saka zvaindipaka confidence bicha. Pekuti ndikabuda panzapo vanhu vakada kudai ndotaura kuti manyi nasekuru vangu munopedzerana. Right? So when we know that God loves us, we have that confidence that ini nababa vangu munopedzerana namudhara. Kana tasvika panyaya iyi mudhara anopindira. Anopindira ari kusaidi kwako. Saka you understand these stories. Saka pandanga ndichifunga nenyaya yekuti manherano ndanga ndichifunga even nyaya yaLeah naRachel. Muchikuirangara nyaya yekumashure uko inonzi Rachel ndiye ngari paine vana vairi vasikana. Leah anga akanaka kwazvo, Rachel anga akadai asi ari first born. Munorangara Jacob paanozoenda kuda kunotora mukadzi wake anopiwa Rachel, onzi anopiwa Leah, onzi iwewe hazviite kuti uroorane na Rachel mudiki. Unofanira kutanga watorana naLeah mukuru. Mukada kuzvirangarira Leah akanga akadzikama zvavo. Paitaurwa naJacob unzi inini ndoda Rachel ndiye wandada. Leah anga achingoti uchadzoka zvavo. Because mudhara anoipindira nyaya yangu. Ende mudhara kana apindira nyaya yangu, inini mukuru ndichatanga kurorewa. Zvekuzoti washandira 7 years dzemudiki, mudhara haazvizive. Saka pane pamwe patinofanirwa kusvika vadikani patinotarisa kunyange wakaipa, patinotarisa kunyange zvinhu zvikuitika muupenyu hwedu, toti mudhara kana asvika anoipedza nyaya iyi. So Jesu paanoudzwa vaimuudza vaitonzwisa kuti uyu ndiye ane simba, asi community yese haina kuzvinzwisa. Vadikani tine macommunities atinawo, dzingave shamwari, vangave maworkmates, vangave dzimwe hama dzinogona kutonge dzisinganzwisisi kuti waiwo uchiti ukangodai woti naJesu zvangu zvinoita. Tinogona kunge tichitogara mumba tese nevarume nevamwe vanhu vatinototi ava ndivo vanofanira kutinzwisisa, but they cannot understand the relationship we have with our God. So patinosvikirwa ndambudziko iwonoenda ukachikona pakuti mudhara uya wamunoda apinda parumanharwa nzombe, aomerwa, amiswa panyanga dzamushure. Vanhu tese totaura kuti panyanga dzamushure haubve because mudhara wacho haanogona kusauya. For sure mudhara anogona kusauya, anogona kusauya paanurutasi ratauya, anononoka because ari kuzvitemba. So confidence yako inofanira kunge iri muna Mwari. Vadikani confidence zedu muupenyu huno dzinofanira kunge dziri muna Mwari. The rest hazvakana basa. Unofanira kuti inini naMwari zvangu zvaringana. Zvangu zvaringana, zvakakwana. Paya patinonzi vanopabuda era. Iwe unoti wangu naMwari ndogona kusapabuda semaonero enyu. Asi ndichabuda nemaonero aMwari.
Nekuti nyika inotonyora nemabudiro atinofanira kuita. Nyika inotonyora nemararamiro atinofanira kuita. Nyika inotonyora, inotipa ma-definitions ekuti fambai makadai. Asi pamwe pacho panongoda Mwari. So Martha and Mary understand that. And what did they do? They send a message. Uya wamunoda Ishe anorwara. Jesu Kristu haana kutirimuka, haana kumhanya. Even wadzidzi wake wakashamisika. Ndeipi yamuri kuita iyi naye mukoma Jesu? Yekusamhanya muchienda. Right? Muchienda kwamanzi uyai. Akatoshamisika. Tako. Ko dzakatodzikama dzinota kunge dzisina kana kuvhunduka nazvo. But again, we need to learn in this life, there are times when we have to calm down because of Christ. Nemwe mkuru ana umwe teacher akambouya kunoku ndovatamukoka baya panapa. Aishandisa wedre kuti chill. Right, chill. Hanzi ma-students akadai ndovanda vati chill. Let's talk. Saka mwana kanenge kachipaparika kachimhanya kachiti kari kupaparika kakavhunduka kwakanzi chill. Ma-parents akauya, hanzi ma-parents akauya aida kupopora vati okay chill. Chitaura nyaya yenyu. Saka paaindiemphasizira nyaya yechill nanhasi ndokuifunga ndikangomurangarira mudhara ndongofunga achiti chill. Nothing else. Let's start from a chilling position. Because nyika yatinorarama vadikani muupenyu huno iri pahasha. And then inoda kuti munhu wese aende pahasha. So you find we are already infuriated and empowered by this world's way of doing things. And then nyika yatiri kurarama is broken. Kana tichiti nyika yakapwa, nyika yakachonyongoka. Atireve nhema nyika, it's broken. My relationships are broken. Everything seems broken. But in the eyes of God, we have to chill and say, God, we live in a world which is broken. We live in a world of hurt and pain. But you are God. You are God of goodness. Regardless of the pain that we go through, regardless of the frustration that we go through, regardless of sometimes the prayers we make and they seem not to be answered. But God, you have called us to chill down. And that's why it says, be still and know that I am Lord. And Jesu paanoona mafungo egungwa paya achimuka vanhu vari be still, chill, right? Saka nesuwo pane pamwe patinoona zvinhu zvichiitika tobva tafungidzira kuti energy yedu, but God is simply saying, I am here. So Lazarus afa, Jesu anozoti ndakuenda kundomumutsa, ndiri kuenda hama yangu iya yandinoda yawata. Vanhu voti kana akawata achamuka hakezvo, donzi aiwa atofa actually. So imagine wanamata vadii and everything, and those who are around you. You remember the story of Job in the Bible. Job aitwa zvese shamari dzake dzinotaura kuti haiwe shamari chingotuka Mwari zvipere, right? But mazuva ano shamari dzedu dzinogona kusatudza izvozvo, but dzinogona kungotudza kuti hadai wambozamazamawo, you know. And there's a verse which I'm still looking and I'm still finding it hard to find it. Ratinodzidza tosenzi Mwari anobatsira anozvibatsirawo. Hameno kana makamborinzwa verse ro. I'm still looking for it, but I haven't really found it. Mwari anobatsira anozvibatsirawo. You know? We have been told all these things. You know, use your own power, use your own intellect, yes, we can. In this world we are living, we can then do that. But there's only one thing which is certain. God's love will never depart away from us. So in our struggles and in our efforts and in every effort we are putting, so Wana Maria na Marita, they settle down and say, this is the end. And the community came to console them and support them and be with them at the moment. But which is very good. Even ourselves, when you are in trouble, you are not alone. We can come and be with you. But know your God yourself and say, God is with me. Yes, I have friends, I have the support system around me, but God is my greatest support system. Because isusu zvatinoziva ndezvekuti tinouya totokuudza zvimwe. We can actually
re-hate you through our words in trying to console you or comfort you. Pandofarira chinhu chimwe chete chinonzi Martha, when Jesu paanonzonzi mudzidzi asvika, Jesu asvikira, Martha stood up and forgot about the support system community. Akamhanya akanosangana naJesu akati ndanzwa kuti masvika. Even now, I believe that you can do something for us. That is very powerful. So many times of us, we cannot do that. So Martha made a declaration before God and say, even in the intensity of the situation, and even in the times that we have given up and God is not there, but Martha simply said, I even know that you can do something about it. Right? Vamwe wese ngwaripo akashamisika kuti ko ari kutaura nezvei munhu atakatowigawo tatowiga munhu. And Martha said, ndinoziva kuti zvose zvamunokumbira kuna Mwari imimi zvinozadzikiswa. Iye Jesu Kristu akati, chikumbirai nemandiri, Baba wangu anokuitirai izvozvo zvamunokumbira. So if you want to take notes of what I'm saying, you can say this is a sermon of prayer. The first prayer which was made by Martha and Mary is to send a message and say, God, the one you love is no more. That's the first one. The second one is to say, even now, I know you can do great things. Right? Iko zvino ndonzwisisa Mwari kuti munoita zvinoshamisa. Though Jesus loved Martha and Mary and Lazarus, he did not get it right immediately. So in the delay of your prayer, don't move away. In the delay of Jesus showing up, don't give up your soul. We have so many who have given up. We have so many who have said, Mindura yache anonoka. And surely you cannot be any different from Martha and Mary, who is their only brother. Society yaiti wazwaseka kuti havasina hanzvadzi, havasina a male child in the family. But vakamirira vakarindira pana Jesu, vakati Jesu, even now we know you are coming. Even now, God, I know you can do incredible things. Even now in my situation, even manerano chingoti Mwari ndoziva kuti you can do incredible things. Ndozviziva kuti makambozviita. Because makambozviita naLeah naRachel, hamukoniwe kuzviita neni. Because makambozviita Jesu imimi, pamuchato weKana, waini yapera makambozviita. I know you can do it. So you cannot disappoint me because I have a record of your own doings. Even if you appear as if you're not doing something, I know you can do something now. So we need to begin to walk in the faith of our belief system. Dambudziko redu nderekuti hatirarami mubelief, mufaith itinayo, asi hatibelieve mufaith yatinayo. Kazhinji ndope munoona vanhu tave kuti ndazama vadikani ndakupera mwe. Yes, zvinowanika maziso evanhu, asi maziso maMwari, one day it's like 1,000 in the eyes of God. Zuva rimwe rakaenda mberi. Jesu anozochema, anoshungurudzika mwoyo. Chimboimagina mudikani, ngatimbozviimagine kuti pese patinenge tapinda parumana, Jesu anorwadziwa nesu. He is taking part in our pain and in our challenges and in our struggles. Jesus Christ is troubled with us. So as you pray, patinenge chinamata, ngatinzwisise kuti Jesu Kristu ari kutorwadziwawo nesu. When you have one tear dropping, know that Jesus Christ is dropping 1,000 other more for you. Jesu Kristu anochema newe. Patinotariswa nevamwe vachitishora, vachitizvidza, vamwe vasina kana respect nesu, vamwe vachitarisa vachimboti haiwawo ndikoko ndizvozvo, Jesu Kristu is with us. Ndorangarira Bhaibheri rangu rinondidzidzisaini kuti pakaenda mukomana
kuhondo Elijah vaenda kuhondo vachirwisana nevamwe kunana Kings uko, anotaura kuti Mwari svinutsai mukomana avone kuti watina wakawanda kudarika vari kunze, those who are against us. Kazhinji, we have become so much complacent and believe that we are alone when Christ and the whole arm of God is with us. I'm just telling someone tonight, I'm just telling someone tonight, your prayers are being heard by Christ today. I'm just telling someone, but even takaungana saizvozvo tichisimbisana saizvozvo, Kristu aripo kuzokusimbisa more than what we can do. Uchiti ndaperegwa ini ndambozama zvinhu zviri kuramba kushanda ndafigwa tese tichangofirwa. I have told you over and over again, hama dzangu, kana dai kwainzi kwaiwe nemunhu aifanirwa kufa nekuroyiwa ndini. Varoyi variko, but dambudziko randakuita mazuva ano handichapembedzi varoyi, ndakupembedza Kristu, ndorumbidza Kristu, ndosimudzira zita raKristu kudarika mazita evamwe vanhu handingafungidzire kuti they are against me. And they deal with Christ the moment I do that. I say, Christ, it's you I am going to praise. Zvose zvinozotivira zvingativira hazvo, but I know that I'm safe in Christ and in God. So when Jesus Christ wept, akatanga kufunga pamusoro pekuti, how can I save this situation? Jesu Kristu asvike pabwiro pangoti, hey, Lazarus, come out. Jesu Kristu anoti, Mwari ndokuziva kuti munosindinzwa. That's a powerful prayer. God, I thank you because I know you munosombondinzwa. Maybe today I don't know what's happening, but what I know is you munosombondinzwa. Makasotombondinzwawo. So patiri kunamata vadikani, ngatichitaurei Mwari kuti ndoziva kuti makasombondinzwa. Whether takunoku, whether tichiri kuZimbabwe, Mwari wakambotinzwa vadikani. Pane pamwe pokuti tega tinoti kupunyuka kwacho kumwe kwacho kwatazoita apa hapasipeda. Kumwe kuchengetwa kwacho hakusisiri mapiritsi manjai. Apa aMwari. Kumwe kurarama kusvika panguva ino hakusisiri kwangu, aMwari. So Jesu Kristu anotosvikawo pabwiro osvika kuti, God, I want to thank you because I know munosindinzwa. Vanhu vese vakatoshamisika kuti ari kutaura nezve. Even ye Jesu wacho aitotembawo kuti Mwari munosimbondinzwa. Iko zvino ndaunganirwa nevanhu, ndatariswa namaziso aya, Mwari chindinzwa ise manzwiro amakambondiita kare. So we need to remind God that Mwari vanotinzwa nekuti wakambotinzwa. Mwari vanosevha nekuti wakambotisevha. Mwari vanorapa nekuti wakambotirapa. Mwari vanopa nekuti wakambotipa. Mwari vanochengeta nekuti wakambotichengeta. Mwari vanotiita zvose zvatinokumbira nekuti patakambokumbira wakambotinzwa. This is who God is to us. Saka manhero anondira kungoyeuchidza mumwe munhu. Ndikani? Mwari akambokunzwa. What you are going to do with that information is up to you. But chandinoda kukuudza ndechekuti pane pamwe vamwe vanhu patakabva kuZimbabwe taitoshungurudzika kuti mana tinondopinda muAmerica manje tinogara sei, kuCanada kwacho zvinofanira sei. Mwari wakatinzwa. Nhasi unotodhiraivha unotaka confidence kuti unoti yes, where am I getting? Right? Because God anosombotinzwa, akambotinzwa, saka acharamba achitinzwa. But I want us to change. I want to change this before I get to. Let's look at Lazarus. Ngatitiwe ndiwe Lazarus. Lazarus aizviziva here kuti afa. Kana kuti vanhu ndo aiti afa. There are some times iwewe wacho unotogona kunzwa afa nevamwe. Kana usiterere. Kana usitedzere. Unzi wafa. You're dead. But iwewe wacho chiregedza kufa usati wafa. Imagine yourself as Lazarus. Lazarus akatofa. Vanhu vakatouya vakatungana. Vatanga muimbira.
de nana de autangi nekugona de nana de wakatemba wapedza vakatondomuisa mbwiro. Pane vamwe vanhu vanototondotiisa makomba tichiwapeni. In their eyes we are as dead. These can be people whom we trust. These can be people whom we don't trust. These are people who can tell you and remind you of even other things that you think you have overcome. But they are always constantly reminding you. Takambokudza nyaya yehanzvadzi yangu yataka kumushoko patakakura isu. Taiti kana takuda huku mazuva takakura huku yaingodyiwa on 3 occasions. Amoziya pauya waenzi akwedu yaidyiwa 4 times. Pauya waenzi pamunenge maita basa sterek akwete mbichana sterek. Kana ari makandiwa mapedza kurima makandiwa matatu ndipo maiurayirwa huku. Kana kuri kusakura mapedza kusakura mabhenda musana ndipo maiurayirwa huku. So pauya waenzi vanoremekedzwa paiurayiwa. Pauya pamashanda sterek zviri approved kuti mashanda zvisiri approved kuti mashanda hapana. Murungodya nembora nemavheji mazuva ese. Murungochakanya mufushwa mazuva ese. Christmas nepamwe panenge patoitawo something changonzonzi sekuru pamwe waenda watengesa kuGMB ndipo waizoti dyai huku nekuti chikafu chiripo. So 4 times. But isusu taizodivhaisa mamethods edu kuti tidye huku. So huku inenge yafa ichinzi yafa yoga yainzi kumusha kwedu haidyiwi. Yangoonekwa muchirugwi yakafa yainzi haita sei haidyiwi. But isusu we devised our method. Tamana kana tauda kudya huku zvatinoita ivo wakuri wacho hawatoidye because vanenge vachiti yakafa yoga. Isusu tiri kuziva kuti huku iyi haina kufa yoga. Tisu tatoita kuti ife. Saka what we are going to do tichandoiurayira muchirugwi imomo chinyararire toisiya imomo. Ivo wakuru wavo iwona kubva watibikira imbwa radai watibikira imbwa ndeyedu. So one of my sisters get to know that this is what we were doing. Saka anga kuti manje mukasadaro manje ndokureverai manje. Saka iti kana dai so tiri kufarawo bvangoti ndokona huku iya ndokona huku iya huku angotanga kuti huku tese vakati zii pai vari kuvanhu vakadaro vanogona ngoramba vachititi huku even wakadya nesu vanotoramba ida kungoti chete imimi ndimakaiura ende ndiri kuzviziva kuti game renyu boys. Saka isusu sokomana Christians vasikana taizongwazara isusu tiri kudya ramata hamusudai but it's okay but isusu we are eating it. Right? Apo munhu wese mbonoti ndembwa. But otherwise, what am I saying? Ndiri kutaura pane vamwe vanhu varipo ngokuti huku. Asi takadya mosi. Nanhasi uno tese tine nyora dzatakachemerwa. Patakakura hatingazorambi tichingotaura nyaya yenyora chete. Pamwe pacho we need to diffuse those nyoras and say, God, this was done on us. I have them also. But God should not hound me. That cannot be a place of evil spirit to come inside me. Nyora idzodzo hadzishande pandiri nanhasi. Paakapinda ropa raJesu panyora ipapo iko zvino. So we cannot be ashamed with what we went through in our lives. But we should also come to a realization and say, God, this is who we are. And you love us as we are. So ndoti nini muimagine ndakanyitaura nenyaya yekuti ndoti imagine kuti Lazarus, what words have been said to you, or what words comes to you when you think of death? Kunzi wafa. Right? What words can you think about? Right? Tofanira kunge tichiimagina kuti Lazarus paanonzi afa pamwe pacho anodiscourage pamwe pacho pane words of hopelessness. You feel hopeless. I mean, not hopelessness. Not even hausina kana tariro. Pamwe pacho you feel unmotivated. These are words of death. Words which made us to go to the grave. There are so many words, Vadikani.
Iri ndangomeshenawo mashoma kana iwe nerako wonyorawo woisa pachata kuti iriri ndine rangu randirufungidzwa rinoreva zvedeath zvekuti unotokuendesa kumarindi. Pamwe pacho unonzi hava munogonei kwemi vana nyepudzai munotanga kuzwa mazita epakati. Imi muchinzwa ana Edith epakati atisingaziva ndiwo unoremind kuti Jesu wanga wariziva nguva zita repakati. Unotanga kurimindwa nezita rako asi nderako harina kuipa, but kana rakutaurwa nevamwe ndoparinobva hazvinei. Unoita kunge rakaipa kwazvo zita iroro, iro risina pawakaripiwa raive nemeaning, but kana rakutaurwa muzuva ranhasi meaning iyeyo inochinja kuti ikudzikisire pasi kwedu. So I want to tell you, my sisters and my brothers who are here, and anyone who is listening to me, their words, when they're spoken to us, can take us to the grave. Think about those words. Know about them. And recognize them. The power of recognizing them. Mwana Shatrish. Munobure. Iswangu ndaingonza wezimi na wajabure. Ane mungu kona kufema mweya. But mukufema imo ndakaona baby rakanaka. Mwanjitora and collect. Right? But those are some of the things we need to begin to imagine. Some people, when they look at us, they don't see anything good. They see death. But Christ kana asvika apindira. Kristu kana apindira. Anosvika oti, hey, isai dombo. Inzwa manje zvinotaura Kristu. Kristu ati dombo ibva. Anoti imimi visaichi dombo. Vamweni panapa muri busy kubviswa matombo amakamboisa pane vamwe. But you are not realizing. Because Christ kana asvika anongoti, hey, visai dombo. Then immediately, Martha said, hey, Kristu, it has been 4 days. This is already rotten. A personal life. Even those who believe sometimes don't see life. So, ndoda kubatsira mwe munhu manera anayo. Kuti even you watch wega, uri wega. Unogona kusatomboona life muupenyu wako. You see as rotten, done. Zvaora. Saka hazvichabatsiri. Ngatichigarire, ngatisiye zvakadaro. But even in death, we need to die with hope and praise. We cannot die. Even in grief. That's why Paul said, why? Because even in grief and mourning, we should have that ability to see life. When Christ, after saying, beside him, then that's when he calls Lazarus out. Kristu aripo adikanu kudana ine mazita enu. Anodana burekam. Hey, Buddha. Right? Munhu wese ari pano nezita rako, you are going to be called out. And tonight is the moment for you to be called out. In the name of Jesus Christ. Danwa. Ngari rangu ngari danwa ndibude mubako mandiri muno. Because mapako aya Kristu takawandiswa mapako mamwe atisinganzwisisi. You are told you cannot do anything, you cannot do this, you cannot fast. Ukafasta chete sugar yako inobva yashuta, BP yako inobva yashuta ukangodai. Yes, we can somehow, and drink water. There are many ways of fasting. But isusu patakaudzwa muchoko vaibvunza ufasti hautombomwe mvura. But you kana uchiziva condition yako, you still sacrifice. What is in your heart is to say, God, I'm sacrificing today. I'm fasting, but I'm drinking water only. Today, God, I'm fasting. I'm not going to do anything else, but I'm doing this. What's in your heart? It can be done. Ndaambotaura nawamwe wanaso. Vana vangu vari kuma 16 years. Watoita mazibhodhi akakura zvikanzi bhodhi ndo yamai wangu. Ndikati mai wako wakatanga here nekuita bhodhi yakadaro aine 16. Ando wako waona nhasi mai wako iwawa wadai. Kanzi ndo majinzi enu. Wow. So kana yai majinzi handichapindirira ndichinyarara. But I want to assure you today, some of these things, God is simply saying, come out. Come out of the mentality. Come out of a bad mentality that you cannot achieve anything.
Come out of that mentality that you are good for nothing. Come out of that mentality that ndachemberaini. Come out of that mentality that I have done all things and I'm done. Come out of it and begin to say, God, with you I trust. And in you, I know something good can come out. And panobuda Lazarus. Lazarus abuda anonzi mubvisei zvamakamusungirana zveshe. Mubvisei. There were some people who were possibly comfortable in Lazarus being in a grave. But when he came out, I think they ran away. Wakamanya, urumba, because they were not comfortable to see you being alive. There are times when we lose certain friends because we have projected aliveness. There are times when we lose other contacts because we've just projected aliveness. But when that happens, don't be like Samuel who mourned for Saul. Sometimes accept that there were some who were celebrating and happy for me being in a grave. But now I'm alive. They are not happy. And these will run away. But those who stand with us, when we're in the grave and when we're out of the grave,